Proper 22 YouTube channel. Can't stop, won't stop. Sande nyore, chino chinonzi baba. Kuri jira muri, kwa kaoma. Upenyu unenge rimi remoto. Let's get it. Proper 22 YouTube channel. Channel. Go by the name of Prosper, y'all. Sande nyore. Kuriri tira muri, varume, sandinyore. Aiwa. Sandinyore. Kuriri tira muri, varume, sandinyore. Aiwa. Chini jinonzi baba. Shaka oma kunzi baba iwe. Naiwe varume. Shaka oma. Naiwe kupa uza kudiwa awene mvura dacha diri kubva kumunda naiwe kupa kwashe mwanangu uza kudiwa awene mvura dacha diri kubva kumunda icho yeuka baba vangu vaindi uza kuti mukomana imwe gore chazondiuza Chini chinonzi baba Zwaka woma kuriritira Muri mwanangu Vaindi uza baba vangu Richakura Rimi remoto Rimi kuriritira Muri varume Wediwe Naiwe kupa Kupa kwashe uza kudiwa Awene mvura ndatwa ndiri kubva kumunda Naiwe kupa kwashe kani mwanangu kupa uza kundiwa Awene mvura ndatwa Sandinyore kuriritira muri varume takaoma juda mwari chokwadi Ivo ishe vari kudenga Tinokutendai nenjere nesimba ramunotipa tikwanise kuriritira muri dzedu. You know what it is? I'm feeling this one. Wait, I'm feeling this one. Let's get it a bit. Propem 2222 YouTube channel. Let's get it. Naiwe kupa mwanangu uza kudiwa awene mvura dacha ndiri kubva kumunda chinhu chinonzi baba sandinyore kuriritira muri varume hatitende mwari it's not easy sandinyore baba vangu richakura vaindiudza rimwe zuva mukomana uchaita baba uchazviona yeah that's what's up proper 2222 YouTube channel